Nyararo nauti vhura redu zviri pamutemo takapedza kuvhura dare redu. Vane nyaya dzakasarira dzinotanga kuya pabhenja. Ana baba tese tobatsanangisa maoko. Ana mai moita mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo. Ana baba handei maoko. Family.
Sabu. Apana kudzaliwa murume wangu akaroora mukadzi saka magezi akatora mukadzi akasika mude mukadzi shure asi vakadzi vabereki vemukadzi vakabva akuenda kudare sezvo kuramba mukadzi ane mimba uyu murume wangu ndokuzobvuma kwaakaita kuti ini mukadzi ndikumuita ndiri kumuda mukadzi yebva agara pamba kubva ndera akatanga kuura kaya mukadzi murume anozopinda pavavo asi mukadzi yaimita amuda akuraramba kwemukadzi ndabuda nenda kubhohoro ndikudzoka ndisvika pamakiwa pamakiwa handauza kuti zvinhu zvatobviswa zvatoteswa mumota yava zvatotifoda ratisiku zvinhu zvangu inini momende andikutesa nepahwindo kuti mumba ndadobika tambidza fana dzikubika kumateri ndisvika ndikuona pamubhedha pandairare pane bhegi remukadzi rehembe raakaenda pamubhedha pangu pacho ndipandiri kutonzi iwewe uchikwira kumota tiende kondokusiya mumba mwenyu kuti zvitesemba ndafondera bvudzi vangu yokwawati vavati kuti vangowandifonera zvikanzi ndatkirwa mumba zvinhu zvaiswa mumota ndoita sei zvikanzi kotsana vari kupindikata vane pavari pachiguruguru zvikanzi ndipei nhamba dzavo vandawasendera ndikuzoona vari kuvachiti hanzi nehanzvadzi yakorongedza vatati kuti zviite sei imimi ndimarongedza zvindorongedza zvimwe zvipi zvinenge zvamarongedza bvudzi vangobva ndifonera zvikanzi koiwewe chichaitika ndikati handizvo zviripo zvinhu zvangu zvatiswa mumota kare asi ndandakwanokwanisa kuuya koza tisikunzo chaari kundirambira chachona chii bvudzi vangobva ati ahoraiti minuhuyai kuno zvinhu zvazvisare minuhuyai kuno makadaro avo vandatiswa mumota pamune zvinhu vatatakura vatasvika papasisi vangu ndovonga pana bvudzi vangu tsano ndani ine munyanzvadzi yenyu handichaidi hamuchaida tsano konya yacho ndiyei mukadzi wandikaroora pamba hatisi noti pane mukadzi mumwe wandikaroora kogupuro mawapa here zvikanzi handina iro tsano oamashe vavanotambidza kukura bva kupinda mota bva vazvikenda vadzokera kudaro ndakakurelatsisa kuti tinotsvaga muriwo magumbezi avakavanonongedzera yayo vakatitari kukanda pamene pavo kungoti zvinhu zvacho zvese ndakazvirifunda pekutanga vanhu vagara vachingonetsana zvokuti kugadzisa akatoneta uyu mukwasha wangu anotaura zvaanoda zvekuti haana munhu anorespekta tagara chigadzisa muna tungoti pagore rega rega vakunorambana kana ka5 tichingoti dzokera saka uyu tsanotinge tazotaura nawo handitotaura pane mumwe sadombo vachinosungana uya apo madi magadzisa vana taditadii tsanozongotapira kuti mukusiya ini mwana wenyu but handisi kumuda kusvika vazoora mumwe mukadzi ukakuroora mumwe mukadzi vakamboda kuenda dai vazvina basa munogadzisana zvakanaka zuva razopedzisira kuuningirikira tsano ndavakandifonera kuti hazvadzi yenyu kudistroya pamba kochiita itika saka ndafonera zvikanzi ndasvika pamba pakakiwa saka mwana akufema ndakuda kuita ndakuda kubika imimi ndomunogara kuinetsana tsano vakati ndakuya nehanzvadzi yenyu tsano nozamabvira kudhara munetsana zvokuti hakuna asingazvizivi kana vanhu vakatoenda ikoko kuti vagara vachingonetsana every day tsano ndopa vakauya nenhurino vakati tsano ndaya nehanzvadzi yenyu kochitsano zvokutaura zvakawanda munoziva kuti tagara tichingonetsana saka ini handichada mukadzi ndozvamara handichada mukadzi orit saka imimi mati kudii gupureri mari $2 ngada imimi tambirai ndinati pamai vangu asi ngada atambirai zveni vandazoudzawo vamwe vakoma vangu naamai baba havako zvayo kuti ndo zvaitika kuno kusvikira tazokwira dara kusvikira tasvika patiri panapana apa hana kana tagotovatipa kana takangobvunza pfuma uyo akutambuza handinoziva zvakati nyawandinozi tine distance yakuisa pandinogara asi paudhokwa kutosabhuza chami yasvika mudariro itsva kwandiri changamini
Ndina chatona kuti inodedzera because ndakatongoudzawo zvinhu zvaitika zvazve apo neapo saka kuti ndibati chokwadi handina ndinodaira muchidaro kuti ndinongonzwawo kuti mukadzi akaenda adzoka akaenda akadzoka chaunyanyoitsengerana zvavo toita handinyatsociziva haisati yabhuya ndichitaromba mabhuru tikati kuripota kure muzuru mwana wanga tichaichaita saka handisati ndambotaura navo vari tu mukadzi Ibu na sisi wangu. andakumuudza akatsanangura ndakati aiwa nokoti vandokadzi ndichikumuda ndichakuona bhureni dzake saka ndozvaaita asi manje chinaperi manje nyaya sabu kwani mamuripo kwe ndokubva ndazvitoa ndochokwadi sabu mamuripo andozvaaita asi ane musa ndiani maonerei manzira ndazoita nyaya ozi nyaya yakazhinji hainasaiti inoratidza kuti pamwe muzukuru wavo pane zvaruhwandira asi kuziva uyiwa nekuti haana pfuma yakaendesa senti akabvisei mukadziwo zvakapamba arumudzo ane anticipation yekuti pamwe ndichabvisirwa mari baba vane vabvunza munorima veo makambofunga kuendesa pfuma akaendesa mari vatoona uromo hwavo kana mukadzaikodzokaka unoka wakumurispektastering anokugara zvakasakuati nyararai anokubviserwa zvake kugara zvakasakuzozi otozazisika kadzakadaka yezvinotoro chipiri uyo hausawabvisira waane chitu ukumudii mukadzi akazvakari munomhariwa iwo uyai nokuti ukona minyonga wese mukadzi anokufunga asi mukadzi achigwa imba uya name akulakuekueva kumurume azvakuita andizvozvo koikuti pamukono achikirwa imba nokuti pane nzirembere kwenda komunhukati pamukono achikirwa imba ivi muchipinda mamauri bhureni zenyu dzakatiyochi Zvisai nomasa. taurisai makapinda mbamai yomurapinda kupamukona murumunimi achikira ava imba mamuru makabva imba dzacho amakauya pacho makadzava kugara amakabva imba iyi amakauya somasvika amba pacho pangapasina here dzimba dzakavakwa kana zvanga dzimba dzakavakwa neni here makasvika zvibhadhari mama wacho kane amai atipai mhosva Mona mhosva. murikuona zvikuita nhasi mangwana zvikuitwa ndisanakirwa ndazositerengesa handikuona kuti
tsotse unamuzati abva apeta moka ana akatendawo zvamukuitwa iviviri ndozvakamboitirwa kutanga wamakatiroroi masikasi iwo mukadzi urumuda andinokanasakazavo asi kuti vaone vakadzi vamwe vatagengapo chaipo kuti murume uyu wako aite straight achakuitira izvo zvamene manya kumusapota nokumuda sterega zvaitwa uyu zvinofamba zvicheniso aiona zvinhuvaaiwatikana wanochimakaisiwawo tsvakaimone hamusati achaendesa Silvester akaendesa andikakutazvawana ndakaona mamhashiakura asi makamuregerera murumovi munokwauwirirana nemakazi hazvina basa kuti mauya mumashuri kuwiriranaye kuti makatadza kuwirirana zvipitika kuna uyu zvichaitika pamuiri aisa $60 mani makore mangai makaroorana acharamba ndikedzikeyo chechi zvisina direction iyo ukazwa kwatokuda unomuimbisei ukumutira taura kani ipedze nyaya yako zitatura kadzi wako esinaesaka anditano vakufanana zvinhu zvataura asi mukadzi wangu ndagara vakangoisikawo nokuda kohasha nokuti akandikwadza dai akatiuraya taishaya maisha hapana aiwa aunotoka hapana vatikakubahasha nokutiwo abatwa ndiwe wakabva kuti mukadzi wako chipiri arusi ndozvakabati wozvinhu zvakabatwa zvimwe zvarika sikakabvaona kaita nosistereka but hasi kuona nosiya kukonzeresa kumanje iwe wakira imba yako warwadza ndiani handogomukira mbo tonyuya kwampeto akazoita kuti zviregoende ndiani wakaisa $60 kubandi wakaisa mari atezanaaa mari yavo avatezanaaa mari yavo inomanika ndozanofana kutaurira Marinense. Taurayakasa. Azirumbai. Uyu murume mungwaru. Muji? Mungwaru. Anoda kugara nevana vevanhu maharo. Izvozvi kubvunzambu vari kunzi mudzimai wechipiri kuti vanondizive. Unomuzero. Anzitoya. Iye hanzvadzi yangu. Hausati waronga uchazondipa chii. Yapita zvai. Yaikumaisiriyo yachawira munhu. Yachawira ndekuti mwana yachikadza kubuda chamai. Shiva kuti zvino. Uyu murume wakamudzikisira sitereo. Handizivi kuti chatanga papi kuita papi.
Asi chandikoze chekupani zvimaozi. Ini ndingori mambo. Zvaunenge waita kana kutsuro kuzisa chachijama. Yawoite zvokuti. Handizivi kuti takakuti. Asi kana namusika mama baba wavo. Baba, wazozvitakuta rakakuripo. Ndai baba. Magara muchizvita imi mukanga makotumisa on the record. Makazozvitakuta. Inarera. Chikonzero. Atemai. Makazozvitakuta. Masazotoka, zvikezame panzvi. Andiyendendega kuti munondiyendesa munene zvisazvite kuti Moragero na ulo wao kusisa. Anga ngejia kukonzeresa. Tamukenesa ulo. Ndapale group. Ndapale. Tatanai. Watati. Wasindisa sita. Okaita chakanaka mumunjeti. Ndicheya nami. Alikuita sei. Ngwanyepera kwa Mukadzikise akuzeta Roge varumbuza ndiro. Arikusubisa iwo. Ateza. Akuota mukadzi wake nomupaka. Kumba yeye mukadzi. Kumba yeye mukadzi wake nasa. Munokira dare kai. Kana. Kare, singa isi maita basi. Iwoita unoganake. Sara uliva. Mambore zvaitika. Mukaona mukadzi anosika vashoma nevakadzi vanoita sezvaifana mai. Mambozvona? Vashoma vanogara apa vachizopfugama murume aya kubva anopfugama iyo taura naye vanenge vagara apa vakadzi vazhinji. anoda musha. Tokutenda yamai mutsika zvakanaka. Next time, Toda kupichwa. Zara wedo. Utangopera one time yacho. Kuti zake nati. Kupe 2 months. Ananazo badala kuzobamkazi wake. Alright, ndi baba. Waja, ateza rauda mfumba yawa. No yarini. Azioneka ndo basura msokoso. Dai baba zina kudetsa na. Kwa yarini ya vijana. Yara nai. Yara Saka kuma da garan da asibiti da sun saka kuma ya mu kasuwa. Aiwa. Wewe wapo ekutsvaga nekapuro saka zvazvidari abvani mumutemo tonora munhu atokupa nguva verotika kupekuakaita inongorikana yauya saka makuya kwacho kutoini zvaita taiuya ndinoratirika munhu idaize ndobhadharwa rini ida kubhadharwa rini mari hauna kana chipfuyo irewe inside 3 months uri kutoidete
masukiro akava nemudzihwani muchikoto chedu nemagumbezi ndozvakaunda saka ndore zvakaoma kuti zvitore nguva tisataura naye kuna iri asi ndini ndinodaitonganyaza amininaona pagora nona kana chari amininaona wakati andichada mukati ngoti vabvugwa kuti regeni ngoti zvirerutse handiri kumuda mukati asi mukati ndichibuda kunza vachana peunguva masikomita peunguva mati muzukuru wamuchairi zvinozigadzirisa chiri peunguva handifanire kutaura ndichinyepera davo ndinofanira kutotora muzukuru tiri vaviri totiwe shamwari zvinga zvifambe so kutekera kupai amini nagona kuti ndingasisa kuti ndisapota zvinhu saka ndiocha mutongo 3 months topa 3 months kamureti kuwabhadhara 6 months uisirei vapfuma hatizivi kusambwero achatanga hatizoti chii chachatanga sichatoziva kuti damage inotanga saka muno mudamage yedu vamamisa mombe nhatu kana vava kudangana kubatsiwa tikuisa damage yemombe dzedambe musango ndochitanga kushanda ndichera kuita zvakuita sekuti aziziva kubaisa mombe taisatoita kuti mamisa mombe 7 dzedambe naruchamari hauna property hauna here mombe 7 dzedambe nomotokari hauna motokari akatopiwa paakatonda kuti mota yakanyoresa vakatoya kuitora achiti changu ndeketsanoona kana vakutokandarinaakusamombe vanagaronavanovaasisa euda iwodziiodaiaamoto yaiite zvakasichaitira moto kana mazuva akwana ndikasi vaudza vachengetesi vachengete moto iwe tikaiona isi kuti bata iwe endemosaina ndemosaina endemosaina 3 months nakabhadhara kaida ndikataura kachinyarara endavo zvakwana tokutoisira 3 months time sei commitment yakuwana sabhuku wangu wakasanga chawanikwa atinobvumurudza vese dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru
mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndo pandakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi. Ndakuita mabasa ese. Handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonowakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi. Nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo. Tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya, ndina hanzvadzi 4, nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyo. Yaitambudzika kwazvo yaitwa ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara vaisonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti hande tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata baba kuti wazive kuti vari kudana nechikomba chinonzi musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya vanotora pfuti vanoda kuzvibaya vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye over that. Ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumushoyo kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nanatete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma takapiwa mamonaki takapiwa zvinhu takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza wanofa. That's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati izvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamutsi kakatema kwakabudisa wakati kamutsi kandinako vakasookapuhwa ndepa 1956 ndikati inini handisingauteerera nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu wakanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo ndiri kutsvaga rubatsiro.
ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwavatete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibatsira takauya navo pasekuru. Mushure mekunge ivo sekuru vacho vatozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya navo pasekuru. Sekuru ndobva wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezhowe. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwa takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga. Mamwe ari mufoni,